Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Eh, Katuruka pasi pano kini panomufara mutupo ndiyani? Indera mbizi. Tembo. Ndizvo. Hmm. Aiwa tafara nekukuzivai. Indoera shumba. Chokwadi. Makambondiona? Muri sekuru kwete. Oh, mungambonditi muri sekuru maonani? Kwamai. Oh, kwamai. Alright. Zvakanaka chaizvo. Tinotenda nekutsikwa nemi. Handi. Mauya muri mega ukama hwaipi? Yeah, tanga tifanira kuya tiri vaviri nemwana wangu ari kuchituza kwandakavata saka iye azoti eh, ndataura nomunhu ane zvidhina ari kubva kuamten saka ndichiinda imega ndikambotomurambira akauti aiwa ichiinda imega kuziva kuchitudza zvinenge mamuwana ikoko Muchasvika muchitaura zvandikuudzai hongu zvose zvizere. hongu Asi kana munhu achifamba ka unofamba une ukama hwako pasina kuti mwana eh, dzinza harina kupera varume ngatimbotiikairei tiikairei nemachembere timbonoringidzawo timbonodungurirawo mumatare maana sekuru tichionawo kuti upenyu tingaudini handizve makambofamba mukati mematare kana muwafugami ah, pamusoro hombarume sekuru kana vachitaura nemi mhinduro dzavo ihongu kana kuti kwete kana paine mukana wamuchazopuwa kutsanangura muchatsanangura Hanzi makambofamba here mukati mematare kana kumapostori? Ah, nenyaya yandafambira iyi handisati kutotanga. Kufamba nedzimwe nhoroondo kana kungave kukura kana kungave kuita sei, makambopindwa here mukati medzimba dzakadai kana kuti kumapostori? Ah, kumapostori aiwa handisati. Eh, nhai Tembo. Ndikakubvunzai kuti ichi chii chandakabata ichi muti chii? Inhekwe. Ndikakubvunzai kuti chandaburitsa munhepo munoti chii? Ibute. Hmm. Okay, tifambe. Tinosvika batsi. Tigososeka. Kwira gomo usenderera. Usenderera. Tembo. Mumusha wekwenyu kare kare maitwa chikaranga. Chikaranga chaiitwa mukati memusha wenyu chaiitwa nemadzibambo ekwenyu. Asi vakasvika mukuparara zvinhu zvavo futi zviva zvatsakatika zvavaishandisa kuita pachikaranga. Hazvina ngana, hazvina nhingi, hazvina nhingi nanhasi. Zvinhu zvemadzitateguru enyu hazvisi kubuda. Handizvo? Asika pachenyu imi vakuru munoziva kuti chinhu zvakatorwa naningi. Zvakaita sei zvipi? Ndiri kutaura zvinhu zvechikaranga. Zvinhu zvechivanhu. Zvechivanhu. Zvakaitika inda ndisipo panguva iyoyo. Ma makafa mazonga. Ah, ndandiri muhondo. Makasara mazonga ipapa. Mazobva kuhondo ipapa. Musingatadzi kuziva kuti mumusha medu hee chikaranga chaivemo. Ko zvinhu zvaishandisa toti homwe yangu yafa nhasi pano. Zvinhu zvese zviri munomu izvi zvingangonzi hapana. Mwanake chikwirira ipa. Zvadaro Tembo, ndoda kuedza kutsanangurirai kuti munenge muvanhu vakapara mhosva mukati memusha wenyu nekuti zvinhu zvevakuru vemukati memusha wenyu zvakabatiwa ndokushirikitirwa ndikubva zvatsakatika zvakadini midzimu yemukati memusha wenyu yaka munoziva kunonzi kufuratira haichakurangarirei nekuti makaitanangira muri kupanzwa here temu nanhasi mhuri dzekwenyu dzine matambudziko vana vekwenyu vanogona kutadza kuvaka misha imi vana vekwenyu vame vacho marombe munoazi anonzi marombe hakuna chavanobata chinofamba chinoendeka chabatiwa chese parara hapana Mafira anoita vanhu mukati memusha wenyu ngenyi musingafambi? Zvangoposheka usiku. Asi handiti muripo matova soro jena kai. Zvinorambidzwa here kuenda kana kuvapfugami kana kun'anga kwacho kana kumatare macho musingadi kuenda? Kunobvunzira kuti dare remusha riri kufamba sei, pwere dziri kutsakatika kudani, chiinyi chadzudza? Handiro rinoitika mukati memusha here rataita makare? Kuhondo kwamaienda uko maidodzidziswa kunzi munhu akafa nguva yehondo anobva atoura ari ikoko haafambirwe. Saka murikutadza nei kufambira dzemusha wenyu? Nhamo nematambudziko ekuzvipa ekuzvidaka kuita kuti kundirai nepano mupfuure nepano Jesu musandipfuura. Ndizvo dare nedare rine musha wevanhu vakuru rinofanira kuratidzika kuti musha umu mune vanhu vakuru asi musha wako ndewe mahumbwe mukuita semuri kukanya mahumbwe kudai madhaka chaiwo chaiwo ko munonongedzerana kure zvaita sei Kana uri uroyi muchirevera kusaidi kwemudzimai wangu here kana ndati munonongedzerana kuroyi zvaita sei chete ndomubvunzo Taimbonongedzera uroyi vakazoparara ndisisi vandino mubvunzo Sekuru tainongedzerana batsi. Tainongedzerana sekuru. Ina handidi nhoroondo kaini yekuti munditsanangurire kuti aizoroya ndiani kati anga akazoita sei ndiani. Haina handikumi kwese mombe yedongo ndinosvika ndoga. Handina kuya gumbo reshumba kana itembo. Samusha wepano ndakaya gumbo remba. Shumba yakakwana yakazara nemwiri wayo wese. Negaradzo riya reshumba rekuti kana yakufa inorutsa zvinhu vakadai kuti po. Pane vasingazivi magaradzo eshumba nditambise garadzo reshumba kugara. Vanorizivira kupi vana? Unonzwa munhu iri riri papi? Ndatoriona pasa. Iyi ndorinonzi garadzo reshumba iyi. Chakutoita chidiki nekuti ndinochishandisa iri munhu aona akachibata anototi ii sekuru vakabata chinhu chikwambo chide aa shumba paya pakuti yakufa paya pamunonzi shumba ine hasha inoitiswa hasha nechichi chinogara mudumbu rayo kana shumba ichinge yakunofa inotanga yasvipa ichi Yodira yoparura ndononzi garadzo reshumba iri ndikuhwei muchitaura kuti chikwambo kana idhimoni ichochi kana inenge iri garadzo reshumba ndikuonei vanhu maakuti hii akomana pazobatiwa zvakazoda ii garadzo reshumba Onei maakutaura pamusina kuswera nenhema dzenyu mbiti ine chinhu chakandizoda igaradzo reshumba Shumba kana yakurutsa zviya yakuda kufa inotanga yaburitsa ichochi ndochinopa shumba hasha handizvo kuri kwandiri zvangu ndinobva ndatotaura zvandinonyatsochishandisa nekuti ndinotochishandisa kuti vanhu vaite chiremera vasapote vachidheererwa nevanhu mwana nyaya yangu yandataura ini ndataura chokwadi ndati ichi ndinochishandisa kuita kuti vanhu vasadheererwe kumabasa ichi manzwa Hachisi chikwambo kai. Harisi gwenzi kai. Manzwa? Imi pamaitekaira mambotaura kuti hamuna kuenda kumapostori, hamuna kuenda kuchechi, hamuna kuenda kumatare. Chinhu chinonzi mutombo uyo hamuuzivi here? Mushonga ndouziva. Hamuuzivi kuishandisa mushonga iyi? Ah, ndoiziva. Zvino Tambonzwa muchiti kumauya tikatoseka pano tikatokwira gomo usengirira. Aiwa mishonga ndisiwo. Kutoona umwe ndotobetserawo. Watoona chi? Kutoona imwe ndotobetserawo kana kudya kana Oh, okay. Alright, that's that one. Alright, that was. Sekuru, nhau yandiri kutaura pana kana kuti yandida kuedza kutsanangura. Hongu uyu midzimu unoiziva kana kudya kana kumwa kana kudini mheno kana kuzvigeza pachenyu. Asi makare kare Mune mitombo yamaishandisa makare enyu zvisiri zvaizvezvi zvamakuzoona kuti iko zvino aiwa ndaakutambudzika ah zvisiri zvaizvezvi mutombo uyu wamaishandisa kare kare makare makatanga kushandisa mushonga iko zvino ah, ndati makatanga kushandisa iko zvino here Mishonga. Ndiri mwana wechikoro ndakabata mushonga wedare ndikausiya kubva ipapo. Aiwa sekuru. Ndambokubvunzai kuti ndikabata ichi ndikakuti ichi ichi munofanira kutsanangura kuti chichi. Inini chandakaipira ndinonzi chandagwinyira ini naRobert hatina kusiyana ba. Kuzongoti badzi zvandinenge ndichionawo Naiye anogona kutadza kuzviona asi ndinonzi chandagwinyira. Handibvunze chinhu chandisiri kuona kana chandisingazivi. Handina mutemo wakadaro pano. Ndambokupai mufananidzo wechichi. Ndikati mukati chichi munotaura kuti chakati. Mukati munei munotaura kuti chakati. Zvandakubvunzai pano zvakazara zvakakwana ndoda mhinduro dzakakwana. Handisida kupedza nguva kana kupedza Robert nguva nekutenderera. Ndida kutaura shoko rangu rimwe chete ndozopinda padambudziko renyu rimwe chete ramafambira pano muchiinda. Tangidzai, taurai zvamamutaura. Mushonga ndakangokubatawo ndiri mwana wechikoro chema ndangokusiya kusvika pari nhasi. Wei? Welake. Pazvazodii? Ndaramba chikoro ndichibva ndazongoucherera pasi chibva ndakufudzira ipapo ndikati ai zvako ndasiya pano. Mai ushandisa sei? Ndaingoti kana ndichida kuenda kumasikana ndaizora maoko ndozora kumeso. Amai wangu shava mhofu yemukono zienda nechikaka mutunhu mako. Iya. Zvadaro makatura mukashandisa. Ndizvo. Moda kuenda kuvasikana. Mishonga yevasikana munoiziva here? Robert, mishonga yevasikana munoiziva? Zvainozoita mishonga yevasikana. Mishonga yevasikana. Ukaberekana wabata mushonga wevasikana, hauna kusiyana nemunhu anotora gumbo kuisa mushonga. Ichokwadi, nopanduka. Muri kuvanzwa? Mushonga wevasikana, mushonga wemangoromera, mushonga wembavha vekuba. Naamai vangu shawa mufi mukono ziinda nechikafu. Ndinoreva nemi. Ah, murivi nemi. Inopanduka mishonga yese yataurwa nasekuru iyi. Haina kuita kwazvo kwazvo. Asi chinhu chandisingadi ini kuti ndikanga ndabvunza munhu zvinhu zvaari kuziva ndizvo eh. iwe wondipoyera nekoko hauna kuuraya munhu ba mubvunzo wangu nichida chokwadi chandiri kuona ndicho chandinoda hatina kuti imhosva zvimwe zvine zvoitwa mukasaziva zvimwe zvinoitwa mukutandara zvimwe zvinoitwa mukuti ndiri kugona mm. handizvo asi chiri kugonekwa hapadini mangwana chinokuparira daka zvamakabva kuhondo imi munhu unoenda kuhondo usina chawakapika hanzi zvamakavaenda kuhondo imimi Munhu unoenda kuhondo usina chawakabatawo here chingave chinokudzivirira kana kukusimbisawo kana kukunzvengesa? Haiwa itai gwa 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 hatina nguva. Hapano here dzamanunazvo zvaiti ukanzi ukadai hauzosangani nezvakadai? Saka wakachengetwa naMwari nevadzimu kubva kuhondo uchibva wasvika mudzimba wemuno ndobva wati kwaa ndobva wagara hauna kuzombobvira zvawabata kana gwenzi naamai vangu shavai ndinokutokutaura zvandiri kutaura pano ndigere kudai iwewe mushonga unoiziva kubata mishonga waibata kwete pauri kutaura kuti uchiri mwana mudiki ah, ah. Izvo zvaakumashure shure. Kwari zvino mushonga waidini? Waibata. Waipfumbata mishonga kudani uchibata zvako uchiita zvauri kuita upenyu hwako. Asi handinei nazvo. Ndiri kubadzi mukutsanangura ndozvawaita. Badzi. Asi handinei nazvo. Handisi kuti imhosva ke. Nekuti mubati wacho ndiwe. Muiti wezvinhu zvako ndiwe. Nyakusada kupona ndiye. Asi nene ndamuudza chokwadi. Chero azvinzwa nemusoro wake. Nanhasi usashamisike vanhu vachikupumha urozvi kana vachikupumha uro nezvawakaita. Usashamisika. Nekuti chaunenge wakaita kare chiya chinodzoka zuva ranhasi chosvikokanganisa mhuri mukati memusha. Roita dzudzu mukati memhuri dzako. Asi vamwe vako wawakaberekwa navo mukati memusha kune vasina kuchena futi. Ndati kune vasina kudini? Kuchena. Zvapera kudano kwaunotiwo wakatora kune matambudziko ekupi? Eko, asi hatimarevi zveizvo. Vatorwa ava. Vatorwa ava. Asi ka vatorwazve. Chero zvadaro asi vatorwa ka. Kune dambudziko reko, kune kubatwa kunoitwa ikoko. Ukauya pano pashumba pane maitirwo apa. Ukuenda kwasoko kune matare. Munotoona soko ane matare akagara. Mungamudiya aine matare ake. Mungamuudza kuti soko simuka ipapo nematare ako. Anokuudza kuti ko chakandigadzika pano chii. Anokuudza kuti ndidzore ndine midzi yakasvika pasa. Ukumudii. Dzodzo riri pauri mwanangu rakakura rinoti iwewo zvawakafumbata nemaoko ako roti zvaiitwa mukati memusha wenyu zvoti kumusha kwacho kwaunoti uku ndoo kwandakapoterawo kune zveko zvikurusa makasangana imombe vakuru vanoti zviya zvivanana sezvakavanana Zvakawanana zviuya izvo. Mukadzi aripi kuemisa? Takazotipesa tatosiyana tatoenda kumatare. Ngeni? Akandirwisa nomwana wake. Mwana wake kana miti mwana wake muri kuti? Akaya nemwana kumusara? Ndakamuroora iye aina vana vake ndiye mukadzi wechitwa mukadzi wekutanga akaenda kudhara. Wechitunde nandinaye 15 to 16 years. Makore gumi nematanhatu. Wakarwiswa mumashure mekunge zvafamba sei? Aiti wakandiroya wakandiisa nyoka. Saka? Aina handina kuzviita. Zvikazodii? Ndozvandakazoti ah handichazvikwanisi kuti gare newe unotaurisa. Ah, sekuru pamusoro. Eh, ziva ziva batai batai maoko penyu kanobaya kune munhu here anouya achitaura kuti wandiita zvakati iye asina kuchema kwanzwa yachema yabatwa hmm? Kune munhu here anouya achitaura kuti wandiita zvakati kati wandibira eh. iye asina kubirwa? Asina kubirwa. Chikonzero chakaita kuti mukadzi uyo adzoke kwauri uchiti wakandisa runyoka zviri kureva kuti akaizviedza. Runyoka nokubleeda kwaaireva zvakasiyana. Kubleeda kuroya, runyoka kunenge kuri kuchengetedza mudzimai kuti asaura. Ndati zviri kureva kuti akazviedzaka. Hanzi nasekuru mukuona munhu akuti wakandiisa runyoka kuda kuona kuti kumaonero akaita pakuona kuti ndaane runyoka akazviedzaka. Akazviitaka. Zvichirevaka kuti mukadzi anenge akaita gumbo mumba gumbo panze ndobva azviona kuti ini ndambudziko randina naro. Handizvo here nhai Tembo? Zvamuri vana Tembo makangwara ngwara wani. Ini ndoda kuziva kuti mukadzi uyu akakuudzai izvi muchiri kugara mese here? Kuti iwe wakandisa runyoka? Makabvunza here mukadzi kuti wazviona sei kuti ndakakuisa runyoka? Baba anoramba kundipindura, ndozviziva chete. Imimi semurume makati azviziva sei? Aiwa, ehe, haapatsananguri. Asi imimi mukadzi avo yakati iwewe Tembo wakandiisa runyoka, kufunga kwenyu mane akazviziva sei? Anenge ambozama kuba handiti ka? Ehe, anenge azama kudi kupoya zvikadi zvakaramba zvichireva kuti pane chakatiitika ka. Kwe makamisiriwo runyoka asi ya mamusinganyatsowidzika naye. Ainyanya kundishainira. Ichi ndochokwadi. Minzwa minzwa imbe. Aiwa mira ka zvandataura paya. Ndambovabatisa munzwa. Eh. Ndikati ah uri kuita sei zvikanzi uri kubaya. Ndikati Mazo iwe. mazo mapindura vaita here Tembo? Ndati imimi makazomuitawo izvi zvaka zvaita sei? Mapindura kuti chitemo. Ah, aishaina. Eh. Aidada. Ngori nyangwe Ah, mirai mirai chakami. Tembo vari kuti andobvira ndabata mushonga. Asi tiri kuzoti koi makamuitirei izvi? Zvikanzi aindishainira. Saka Aiwa asi inga ndada kutaura kuti munzeve dzenyu mazvinzwa. ndingwa ndiripo eh ainyanga muripo. ndikabvunzwa wotovava Eh. Mukati ndikati kuite sei? ndakakumbira mukadzi uyu ndikachengeta vana vake fo Tembo. Ndokufonera Mangonzwa. Text message. Eh, chirawo Text chataita mudare. panapa inini nadziva tiri vaviri. Ndiri mudare. Ndati kukwira gomo kusengerera. Ukanzwa ndichiti kukwira gomo kusengerera ndoziva kuti muri kupoterera asi tichasvika. Vanhu vakaita semi imimi ndinoswera navo ndichimwa doro navo muno vakaita kunge imimi vanosengerera kudai so. Kwira gomo wakomana kuda kuita apa wongotanga watsika nekumusoro. Ainyengwa ndiripo. Eh, apa vakamuchengetera mhuri. Ah, kana ndimo changamire. Shuwa shuwa ungachengeterwe vana vako vati vanga vana. fo Eh, vana four vana. Wochengeterwa, wotanga futi kudarira mutembo vari kuchengetera. Unosungwa. Ndozvaakaita temba. Vabatiwa manje zvi ivo rabata. Eh. Ndosaka ndakupa mufananidzo kuti unzwa chiri kubaya ichi. Saka, eh, eh, asi- ukanzwa yachema yabatwa. Changamire. Tembo vane mhosva here? Ah, ah, apa tembo hawana mhosva kuisa ruzhowa mumusha mavo. Eh, eh, Handizvo. eh. Havana mhosva kuisa ruzhowa mumusha mani Mavo. mavo. Ruzhowa ndoimba tinototaura mazuva ese ruzhowa rwakanaka. Runoita kuti uzoziva kuti munhu wangu ari kufambawo sei. Eh. Zviri kumirawo zvakadii. Eh. Ruzhowa runochenjedza zvakawandisa. Mm. Runochengetedza zvemusha. Mm. Hauna kutadza tembo. Ini chandati wakatadza unochiziva chati achitaura pamashura. Kuti ako haiwa mutembo unidzi haiwa iwe. Pano waisvika utora pano waisvika utora haiwa ipapo ndopatitaura. Asi zvekuti wakaisa mukadzi haa mwanangu wakagona. Waziva kudaro wakazoti pawakanopiwa gwenzi iri rekugadzira munhu uyu kudai wakazopiwa here yekuonora. aro kunononora ririko Munotori naro. Yeah. Saka royonoraika munhu. Hani makasiyana. ndakamuudza ndikati chigadzira inini iwe handichadi ndanogadzira because ini ndikateya Eh. iye ndiye akwanisa kuzvisunungura ega Oh. ndakamuudza Akanosunungura. anotora zai rehuku yakararira riya rakasina kuita mwana Eh. otora besi romuramba Eh. obhoirisa pamwe chete Eh. pakumenya zai kwaanenge achiita ndokusunungura kwaanenge achiita Saka akazviita. hai zvino hatisi kutaudzana tese Alright, iwe ah, iwe ngaise matambo eh changamire. Vanozokurukurirana. Tembo muchindifonera imimi muchinditsvaka. Eh yakanga iri nyaya yepfuma iri mukati memusha. Chokwadi, Iparire tinzwe. chokwadi. Chokwadi. Taurai. Hongu. Eh, tichikura baba vanga vane dombo ravo ravanga vainaro vaiti vakabva kunotengesa mombe dzekostoriji dzedze vaitora dombo riya votsitsa mari iya yemapepa iyai kuti ichi dombo iri ndorinoita kuti mari yangu isapera 77 pava nehondo zvikanzi "Ah, chuni ichi ndogona kuzotorwa namazipura ndipe kuna sisi wondotevedzera inini asi handitese unochiona pundu unoviga chinhu ichi chichazokubetserai makore ari kuuya saka sisi vakanonoka vaisefa mukaka vakazosangana nababa murodi baba Hanzvadzi vatopedza yenyu? kuviga hanzvadzi yangu vachibva vanzi "Ah, wanonoka ndatoviga but pandakaviga pamuti uyo asi usaudza munhu saka zvadaro vane mwana wavanoshanda muno anoenda kuchechi yemasuwe kuairport kupera kwegore. Achibva angosumudzwa zvikanzi mumba menyu masara vanhu vaviri. Vanhu vaviri ava ngavabatane. Vabatane ndikuona pane upfumi hwakadai hwakadai sokutsanangura kwandaita. Saka muzukuru wangu yakabva afonera mai vake. Zvikanzi namai vake ah handi tinodii? Tinotora. Eh, goridhe riya iri. Eh. Kutora kwaida kuita vangoda kutorera inini. Eh. Saka tisati tasvika pamuti eh. vakabva vadonha pasi. Sasi unonzi munhu varohwa nezvimwe zvinhu. Eh. Ini chibva ndazotendeuka chibva ndapfugama chibva ndatanga kupopota. Vapembenuka ndikati ngatidzokerei ngatitange tagadzirani baba. Vakaramba zvikanzi ngatisvikei pai pamuti ndokuchera ndokushayira. Ndazoendawo kuchechi mumusi zvikanzi vana ava vaida kuti kubira kubira inini. Ndati aini zvani handizvizivi. Saka kubva ipapo ndakazogadzira baba. Kubva ipapo pandakagadzira baba handina kuzomboti ndinobvunza kuti zvakati kugadzira kwandakaita zviri right here kana kuti zviri wrong. Saka nenhamo muna mvura haisi kunayawo chichi ndobva ndafunga kuti ah, handingawaniwo here vanondibetsera kuti tikwanise kuwana goridhe iri. Ndiyo nyaya yangu yandafambira pano. Wokurida. Hanzi muri kurida here? Eh, ah, nhamo yanyanya sekuru. Uchireva kuti parakasiiwa uri kupazira? Amen. Pawakaita dombo iri pakabikwa mhamba.